Ini nasi ndikutsvaga baba vangu anonzi Tafire Nyika Mugweni. Vaishandira paGlenora Police Station. Ndakakura ndichichengetwa nagogo vanova mai vamai vangu. Asi ndinotenda Mwari, rimwe zuva richasvika, chiedza chichapenya, nzira ichawanikwa, mwana achaziva kwanobva, uye maronda emoyo achapora. Mama wangu vakashaika vakandisiya ndine 2 months dzekuzvarwa. Mugore ra96 ndopa vakashaika, ndikazokura ndichichengetwa nagogo mai vamai vangu. Vakazoshaika na 2006 ndikasara ndichigara nasekuru. Sekuru vakazotisiya 2016. Saka kubva ipapo ndakazosara ndadza hama dzangu pari zvino, ihanzvadzi dzamai vangu nane vanini vamai vangu. Mwana anoda kuziva dzinza rake, mwana anoda kuziva baba vake, ndomuona kupi, Mwari ndibatsirewo. Misodzi yangu ichapukutwa nani, ndaishungudza Yuraya dai ndakafa kare. Kune munhu wese anoda kuziva dzinza rake, ari kutsvaga mubereki vake, ari kutsvaga baba vake. Platform ino iyi yakasununguka pachena. Asi hakuna mwana anogara nababa kana asingadi kuziva mai vake. Hakuna mwana anogara namai asingadi kuziva baba vake. Kune havo vanofarira, vanoda, vanonzwa nemwoyo kuti wakwanise kusponza chirongwa chino ichi. Tinokupa iwo mukana makasununguka. Chinongondiremera panyaya iyi imari yetransport. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwamuri zita nenonzi DJT1. Tiri pano pa Teachkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwechete neakatikomberedza. So zuva ranhasi ndinotenda Mwari nekuti chirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake chiri kupfuurira mberi. So thank you very much muri yeZimbabwe. Ndinogara ndichitaura kuti mukaona tauya panapa nenyaya dzakadai, chirongwa ichi hachisi chedu. Chirongwa ichi ndechedu tese muri yeZimbabwe. Iri shuwiro yedu nemwoyo kuti vana vasingaziva vana baba wavo dai wenge kukwanisa kunge vachivaziva. Zvakaoma kugara uri mwana usingazive dzinza rako, usingazive zvakare kuti mubereki wako ndiani, baba wako ndiani, amai vako ndiani. Zvese izvozvo matambudziko atinosangana nawo mukurarama. Saka ndinonyanya kukurudzira zvikuru kuti kana vachinge vari amai, musanyanye kuoma mwoyo kuudza mwana kuti baba wako ndiani. Kana muchinge muriwo baba, musanyanye kuoma mwoyo kuudza mwana kuti amai vako ndiani. So thank you very much muri yeZimbabwe. Nhasi ndambururuka ndakananga ku Stone Ridge, ndo kwandiri nhasi. Ndina watete wangu ndakagara nawo pano, watoda kuti timboitawo hurukuro nawo tinzwe kuti vanobatsirikawo sei. Shuwiro nemwoyo yawo ndikuda kuti vazivewo dzinza rawo wakwanise kunge vachibatsirika. So regai tipinde munyaya yedu zvisere. Vatete makadi? Ndofara hangu makasimba here? Ndofara hangu kuri sei kunoku? Aya kunofara zvako. Handitika? Aiwa tinotenda. So zita renyu munonzi ani kana kuti munonzi mayani? Ndinonzi Linda Simbango. Linda Simbango. Zimbango. Oh, Zimbango. Alright. Aiwa ndinotenda. So makawanikwa? Mune wana wangani? Mune wana 3. Mune wana 3. Aiwa ndinotenda. So ndanzwa muchitifonera muchitaura kuti munewo zvamaida kubatsirwa. Mungakwanise kunditsanangudzirawo nhoroondo yenyu kuti yakamira sei? Ndinotenda. Ini ndiri kutsvagawo baba vangu. Baba vangu vainzi vakashandira paGlenora Police Station. Okay. muHarare. Mugore ra96-95. Wainzani? Vainzi Tafire Nyika Mugweni. Tafire Nyika Mugweni. Vachinzi kumusha unobva kuBhoera. Okay. Ndisingazozivi kuti papi pacho pati muBhoera. Alright. Inonzi kwaMugweni. Alright, aiwa ndinotenda. Saka imimi makakura sei, mama wari kupi?
mama wangu vakashaika, ndikatosiwa ndine 2 months dzekuzvarwa ndikachengetwa nagogo mai vamai vangu. Gogo vakazoshaika 2006 ndikasara ndichigara nasekuru baba vamai vangu. Sekuru vakazotisiya futi 2016. Saka izvozvizvi wamasara naye muchengeti wenyu ndiani? Kuna ana mai vangu vanenge navamama nehanzvadzi dzamama. Okay. Wana sekuru. All right. Okay. Saka mungambonditsanangudzirawo imimi kuti gogo makambonyatsa kuwabvunza here wasati washaika kuti nai gogo chii chakambonyatsa kuitika kuti amai waparadzane nababa? Inini gogo havana chavaikwanisa kunditsanangurira nekuve nemasirwo andakaitwa. Because gogo pavakazotofa ndo pandakazotanga kutoziva kuti handina mama, ndakangokura ndichiti gogo ivavo mama. Saka nekunge gogo vazoshaika ndo pandakazotanga kuziva kuti mama wangu vakashaika. Ndofunga ndatova zvekumagrade 5. Ndobva vana sekuru vati imi ngatimboendai kwatambonzwa kunonzi ndo kumusha kwababa vemwana uyu. Ndobva taenda kunonzi kwaMurambinda. Ndokwatakaenda iko kuchinzi kwaMugweni. Ndema Murambinda but tinotodarika. Okay. Kunonzi maMugweni. Munenge ritori bhuku rinonzi Mugweni. Okay. Ndobva taenda ikoko. Saka patakasvika ikoko takasvika tikaona vanhu vanga varipo fushi ndandichiriwo size diki. Menge muri makore mangani ipapo maona? Ndandine 10 to 11 years. Okay. Saka taenda ipapo takasvika tichinzi baba vake vatonyorerwa tsamba kuti vabve kuHarare vauye kupi kunyaya dzavo. Okay. But baba havana kukwanisa kusvika because takatorara pamba ipapo. Vachinzi vakamirirwa. Ivo vakanzi vakapa issue yekuti bhazi rafira muchivhu. Okay. Havana kukwanisa kusvika. Tikatorara pamba ipapo takatozobvapo zvekumazuva rovira. Vana sekuru vakatraiwo nepavanogona vachiti vandizivisewo ini nababa vangu. Okay. But vanhu ipapo vakangoda kungozvitora kunge vaitisarudza here hameno zvavaingoita. Pamba ipapo ndichiri kurangarira paiva nechirema. Okay. Changa chiripo. Zvekuti zvekuti vanhu vaienzaniswa maoko zvichinzi ngauye nemaoko ari pano. Tikatobatanidzwa nemwana aivapo wemurimomo. Chirema icho chikatoti imi mungangoramba zvenyu mwana uyu ndewe panapa. Saka hama dzacho dzaingozvitora unge zvinhu zvisina basa. Svika vana sekuru vangu vakaramwa kuti isusu takuigirai matakakuchengeterai mwana wenyu asiwa ine 2 months dzekuzvarwa hamuna kumbotevera. Kusvika tazokuigirai futi mwana wenyu hamuna kana action yamaita. Saka vanhu vaya vakasvika pakuramwa. Okay. Takudini takuenda ini muchazotitevera. Saka kubvawo ipapo havana kuzombobvira vatevera kusvika nanhasi. Okay. Saka iwo kana kuzombofona kana kuzombonzwa kuti baba wako wati zvakati? Hapana. All right. Saka makurana nagogo kudaro. Gogo wakashaika rini? Gogo wakashaika 2006. 2006. Makambowabvunza womata munambowabvunza nhoroondo yekuti chii chakamboitika? Ndakazotanga kubvunza vanenge navamama vangu. Vanenge navamama vangu vacho vanoti pakashaika mama wako tatiri maeji madiki zvoti hatinawo zvataikwanisa kuve tichiziva. Okay. Vana sisi vana mama vacho vanga vakaroorwa kumusha ofuti mama vangu vaishandira muno muHarare. Murume wacho neye vanga vasingatomuzivi. But pane vamwe gogo vemumurimomo vaitoti iwewe baba vako chero nhasi ukanzi wavawana vakatsvetwa apa ndinovaziva. Okay. Gogo vavo vatori vapenyu vanogara kuHopley. All right. Saka hanzi baba zita ravo vanonzani? Tafirenyika Mugweni. Tafirenyika Mugweni. Wengu vari mupurisa. Okay. Wachishandira muHarare? muHarare paGlenora Police. Okay. Kumusha kwavo wachibva kuBhowera. KwaMurambinda. Okay. Aiwa, tinotenda tinodaira kuti mhuri yeZimbabwe vari kutinzwa kana vachinge variko vanogona kubudikira. So chii chiri kukunetsa imi? Pane here zviri kukutambudzai kuti mukwanise kunge muchida kuziva dzinza renyu? Kana kuti muri kungoti zvakangooma kungorarama munhu usingazivi kuti baba wako vari kupi? Zvakamira. Chiri kutambudza hapana, ndikatoti chiri kutambudza ndakutonyepera Mwari. Asi kuti kungoshuvirawo kungozivawo dzinza rako. Ndizvozvo. Uyezve ndiri mwana musikana, murume anosvika pakuda kuti akuda kuroora. Munhu uye wekuti anogona kufunga kuti ndikwana sekuru ndichanorooredzwa kangani? Kairi. Okay. Saka izvozvizvi akamboroora here? Pane mari yakambobvisa here? Tanga tisati taenda. Ishu yacho iri kutonyanya kumunetsa ndiyo. Ndiyo iyi.
Okay. Ko wana sekuru wasara muchimbowabvunzawo kuti murume wangu kana achida kuti aroore anozviita sei? Makambowabvunzawo nyaya idzodzo? Vana sekuru ndakambovabvunza. Saka sevanhu vakamboendawo neni kumba kwacho ikoko. Vakanotadza kutambirwa zvakanaka. Vanhu vai vanototi imimi takakuteveraiyo hamusi kuti makataridza kuti mwana hazi wenyu, saka mwana achi mwana wedu. Right. Asi mimi izvozvo zvamunei nazvo muda kuziva dzinza renyu? Iniwo ndoda kungoziva udzinza rangu. Muda kuziva baba wenyu? Hapana mwana anokura asina baba. Ya, ichokwadi. Ichokwadi. Alright. Saka so murume wenyu muchimuudza mimi kuti baba inini ndinchifunga kuti ndikwanisewo kunge ndichiziva dzinza rangu, ari kuzvitorawo sei? Azvitambira. Azvitambira ati kana vanhu vacho vachikwanisa ngavakubatsire. Okay. Alright. Aiwa, tinotenda tete. Saka makurira makaita imimi mumuri menyu, tingati muri mwana akakura achitambura here kana kuti makakura zvakanaka, gogo achikubatai zvakanaka kusvika pamasvika muchizoroorwa, gogo achizoshaika muchizoparadzana nawo? Gogo waikuriritira sei? Nhamo yamaiona ichibatwa nagogo mushure mekunge amai vakashaika? Ndo paya pandambotaura kuti ndaisaziva kuti mai vangu vakafa. Ndaibatwa rafu. Ndo pandaitoziva kuti mai vangu vakafa. Uye zvichero gogo pavakasara vachizonzi vafa. Vana mai nini vangu vanova nini namama vangu. Handina kana handine problem naye. Chero nasi ndikatoti ndarwara, vanotongondiona semwana wavo nyamuka. Vanotongouya nguva iyoyo. Alright. Aiwa, ndinotenda tete. Aiwa, zviri kunzwika. Saka pane nyaya yedu nhasi ndepekuti imimi muri kuda kuziva baba wenyu. Kuti baba wenyu wari kupi uye zvakamira sei? Mukwasha ari kuda kuendawo kundoombera achibvisawo mari dzaanobvisa. Chokwadi. Alright. Ko wamwe vanoti hanzi ukakura nagogo pane dzimwe mari dzaunobvisa kanzi maredzwa, imi makaita sei? Titori muprogramu yacho yekuti ndizviite. Okay. Handisati hangu ndaenda but nditori muprogramu yacho. Asi munoziva kuti zviriko zvinoitwa? Ndinotozviziva because hanzvadzi yangu akatobvawo kwana sekuru manje. Takakura tiri 2 pamba pasekuru tichichengetwa nanagogo. Iye akatobvawo manje. Saka zvinhu zvandakatofarirawo ndikazviyemurawo. Exactly. Zvakatondipo shungu yekuti ndikasikewo ndaita sei? Ndaendawo. Alright. Ya, ichokwadi. Aiwa, zvakakosha ngotiwo makachengetwa mumusha mana sekuru, saka mukabvisawo mari yechiredzwa. Iya, zvinhu zvechiredzwa handizivi kuti chivanhu chinofambiswa sei, asi ndotongoziva kuti pane zvimwe zvinhu zvinotobviswa. Ya, ichokwadi. Alright. Saka so nhasi tauya panapa, mati mane wana wangani? Ndine 3. Mune wana 3 nemurume wenyu. Alright. Nhasi tauya panapa ndoda kuti mutaurire mhuri yeZimbabwe shuwiro yenyu nemwoyo wenyu kuti chii chamuri kushuwira panyaya yekuti munge muchitsvaga imimi baba wenyu. Shuwiro ndeyekungoti ukangoona umwe achiti ndandaenda kunoona baba vangu, kana kuti ndandaenda, kana kuti ndazotumirwawo chakati nababa vangu, decide kuti ndoshuwira kuti vanditumire neeji yandava. Zvandaitoshuwira ndaizvishuwira kuchikoro, ndichiri kuchikoro ndikana umwe achinzi aina baba vake, ndaitoshuwira kuti dai vangu vari pasaidi. But so zvamanje ka kungoshuwirawo kungovaona, kungoti ndingozivawo kuti ava ndo baba vangu. Ivo vangozivawo kuti ndiriwochi muri mwana wavo. Okay. Shuwiro yangu yakanyanyisa iyo. Ko papolisi pacho pavaishanda imimi mega makura hamuna kumbozomboenda kumbondotarisa kuti ndakambonzwa kuti baba wangu aishanda panapa? Ndakatopaenda. Ndifunga ndatova ne2 months ndabva ipapo. Okay. Ndakaenda ndobva ndasvika bva ndatsanangura nyaya yangu. Ndobva vati marecords ekuma 90s asisipo panapa. Aenda nini vakati ukapinda mutauni kupi we vakuru. Okay. Ndokwa vakati munoenda ikoko kozi vakanditi munonyora tsamba. Manyora tsamba yenyu motaura zvese nhoroondo yese mutsamba imomo. Then mobva maendesa ikoko, ivo ndo vachazoziva zvekuita nayo. Opishi vanenge vakati inenge ichazonoverengwa kuRadio Zimbabwe here wati handichazivi takaita sei. Saka zvinhu zvandakangosvikawo pakungonetawo nazvo kuti process yachona ndinovawana here. Alright. Saka muna kuzokwanisa makabva maora moyo, muna kuzokwanisa kuzopfurira mberi? Handina kuramwa hangu but ndakangoti sinzi ndaona mukoma wangu regai ndimbotraya kwavari. Alright. Aiwa, tinotenda kuzama
kurarama zvichida Mwari anogona kutiitira zvakanaka. Pamwe iwo wacho baba wacho vari kutokutsvagai. Icho kwadi. Saka baba muchinzwa nhoroondo imimi nagogo, zvainzi here baba namai wenyu wakambogara wese here kana kuti mama wakangomitiswa baba wari kushandawo? Wakambogara wese zvekuita murume nemukadzi? Mainzwira andakazozviita wenini. Baba vangu vanofana kuve vaiva neimwe mhuri kumba. Okay. Saka weiya vakasiya mama kuno kuHarare vachiti vamboenda kumusha. Kozi kudhara kana waiti ukaroora mukadzi wechituka waisangokarika wasvika naye pai. Saka ivo vane vakati vambonotaura uri kuripa here hamene wateva. Saka pavakabva ikoko ndo pavakasara vachiisirwa. Baba vangu pavakaenda kumusha, mama vasara ndo pavakasara vachiisirwa poison vachibva vafa. Mama wenyu mimi hawana kurwara wakaisirwa poison? Havana kurwara vakaisirwa poison. Vachibva vafa? Vakaisirwa poison. Shame. Hey, all right. Saka nhasi panogona kunge pane anokwanisa kunge achiziva senemu yababa wenyu pamwe chete nezita racho. Kana wachida kukubatai vanokubatai panhamba dzinoti chii? Vanobata panhamba dzinoti 0776 833 071. Right, ndo nyaya yatinayo mhuri yeZimbabwe zuva ranhasi. Toda kubatsirawo hanzvadzi yedu iyi kuti anga achikwanisa kunge achiziva dzinza rake. Mati baba ndiani? Tafire Nyika Mugweni. Tafire Nyika Mugweni, hanzi waishanda ku Glenora ndizvo? Pa Glenora Police Station ndo pawaishanda ipapo panguva yacho. Kusaziva kuti izvozvizvi wari kupi. Saka wanokwanisa kunge vachiwazivawo, tibatsireiwo kuti mwana uyu anga achiziva dzinza rake. Hanzi kumusha waibva kuBhowera kwaMurambinda uko. Saka so chishuwo chedu mhuri yeZimbabwe kuti kana tichinge tauyawo nenyaya pano munokwanisa kutibatsirawo. Kanawo imimi wemutemo wezvetarapiwo muchikwanisa kunge muchimboziva kuti makamboshandawo nemunhu ye Tafire Nyika Mugweni ndizvo ka? Tafire Nyika Mugweni panguva yacho iyoyo munokwanisa kungomuudzawo kuti weduwe chimhandara chake ichi chakuda kuziva baba, mwana akura uyu atone vana 3 haasi kuzorora mumwoyo make mukaona atidainza kutaura kuti zvinhu zviri kumudya mwoyo. Kana makamboshandawo naTafire Nyika Mugweni aibva kwaMurambinda, please tibateiwo panhamba dzedu kana kumubatawo momuudza kuti baba vako wari kwakati panguva inoyi. Kana paine vana zvakare waTafire Nyika Mugweni uyo aiva mupurisa kana kuti mupurisa handichazivi, pamwe wakaritaya hatichazivi, nguva inenge yadiniwo, nguva inenge yafamba. Saka tine mwana wavo, tine hanzvadzi dzenyu, tine munin'ina wenyu ari kuno. Saka toda kuti mwana anga achizivawo dzinza rake. Tinokutendai mhuri yeZimbabwe nekutibatsira kufambisa masoko yaya kuti anyatse kusvika pawo chaipo. Mwana akura, aroorwa, murume anenge achida kuomberawo kuti makadiko baba, sezvo zvisinei amai vakashayika asi vana mai nini variko vanongodaro. Saka thank you very much mhuri yeZimbabwe, tinokutendai nekuramba muchititsigira kuti zvinhu zvinge zvichifamba zvakanaka saizvozvi. Saka mai nini vari kuti vanogona kumiririra apa pakuti tomboti lese makuda kuroorwa, vanogona kumirira kuti vatambire mari yeumai varipo? Ana mai vari penyu vese 5. Varipo. Variko vese. Pana baba apa ndo pari kunetsa. Pana baba apa ndo pari kunetsa. All right. Uyezve ndandichida kuti pazita rekuti Tafire Nyika rinogona kuve riri ranga riri rekunyepa, handinatsoziva. Ndizvozvo. But surname ndiyo iyoyo chaiyo. Mugweni. Okay. Pazita apa rinogona kuve risiro. Munoziva kuti kana munhu achitsotsa anogona kungonyepa. Anogona kunyepa. Saka surname kozi pabasa ipapo hanzi vaitodaidza vachinzi Mugweni iwe Mugweni. Saka first name handinatsoziva kuti ndiyo here kana kuti. Asi ngari mupurisa. Angari mupurisa. Okay. Aiwa, tinotenda, tinodaira kuti mhuri yeZimbabwe vari kutinzwa vanokwanisawo kunge
wachitibatsira. Aiwa, thank you very much. Tinotenda vatete tichambofambisa soko tinogona kubatsirika. Naita baba. Aiwa, tinotenda. Aiwa Mazvita. Right, muri yeZimbabwe ndonye yatinge tinayo nhasi tiri kuno ku Stone Ridge. Chirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake chiri kupfuurira mberi. Kana uchinge une hama yako yawakashaya, tiri kunyanya kukurudzira kuti unge uchiteerera chirongwa chino ichi nekuti unogona kusangana nayo. Zvakare kana iwewe uchida kubatsirwa kutsvaga hama yako unogona kutibata. Saka muri kuona kuti tinogona kusangana hama nehama dziri kutsvagana muchirongwa. Saka ndiri kunyanya kukurudzira kuti uyai mufollowe chirongwa chatiri kuita nenyaya yekuti unogona kusangana nehama yako imomo. So thank you very much muri yeZimbabwe. Ndonyaya yatinge takakubatirai nhasi. Iwai nenguva yakanaka. Ngatisangane zvakare muchikamu chinotevera. Mazvita. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwese kwa muri zita. Ndinonzi DJ T1. Atiri pano pa Tichkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So ndiri kutora mukana uno nekuramba ndichikutendai pane chirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake. Muri kutitsigira zvemhando yepamusoro. So kurudziro yangu kune uyo ari kuziva kuti ane munhu aakashaya, ndinokumbirisa kuti rambai muchiona chirongwa chino, zvichida unogona kusangana nehama yako. Kune uyo ari kudawo kutsvaga hama yake, platform inoi yakasununguka kuti munge muchiishandisa pakutsvaga hama dzenyu. Saka so thank you very much, ndinokutendai. Asi musakanganwe kufollowa YouTube channel yedu, musakanganwe kusubscribe Facebook page yedu, musakanganwe kufollowa ku TikTok tiriko zvakare. So chikumbiro chedu chenge chiri chekuti kana kuchinge kuine masponsa anogona kutibatsirawo pachirongwa chatiri kufamba nacho, makasununguka kutibatsira. Chinongotiremera panyaya iyi inyaya yetransport, kunyanya kufamba tichienda kuti chimhanya tichikwira nekudzika. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe. Ndinokutendai, rambai muchititsigira nekutipa mazano. Tikauya nenyaya ndimi vanhu wacho, ndimi munotiudza ku comment section kuti nyaya iyi toibatsirana sei tiri pamwe chete. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe. Tinokudai, rambai muchititsigira. Mazvita.